Mfana wangu ka toti tuwezi big jet waiziya ka haizi zvekuswerera ma 2 cents ka izvi. Ini zvangu ka haina achatombozvida mfana wangu tongorwazi big deal takanopinda waiziya pedu paipai. Haipapo Sauro unyebe kana inini sha. Zvekuswera tichikwizana mapendekete natumbude mughetto izvika zvakubohwa waiziya. Ehezve ndonyaya yacho kaya ndikutaura nezvaiyoyo handisi kutomboda kuti tiswerere chinhu 1 waiziya ka. Tira kutongorova kavara pedu paipai waiziya tic-tac formation takaenda mfana wangu. Kana 442 bati mimi Sauro pamononyero mege mimi pachirasta chenyu munomona sei ma same team. Ehezve haakadhiri boss saka vanhu vanozobvuma here kuti ndini sei colors. Alright mira tione. Sei colors mi sei. Apseka wembwa handinozvinzwa futi izvozvo. Unatooneka vhavhavhumuso Sauro. Misene wanademu yeye. Hatizvo zvinoita mukuru here. Aiwa kana mfana wangu ka mavoice twana bosi yalatata tinonetsa mfana wami. Ko ndikambozama hangu kuita dhadza waiziya totangira ipapo tichienda waiketa. Alright mbakadhadza kanotinzwa. Unombochida iso. Ko nhai zvaita seko baba fungiri. Kukuzosvika makakagumbuka chi kungosvika pageti nekubutsira bhoti. Unzwa mfana wangu? Kana wangu kandinodzipwa waiziya mukuru anorova mabhesi asingazororeka. Ndikabatwa kandinorohwa ndikabviswa tumazino tishoma twasara mukanwa itotu twandinatwotu. Ya pakaipa kwana Sauro kazvagara mazino akaperera mubaro umu muchibhono chikanowanhu mwaro wazheti hausa kutoti favha here wakanoida kuti sadza ita sadza tinzwe Sauro. Iwe urikuda kuedza kureva kuti ndingatadze kuti sadza inini manje ndenda kutopenga kana ndakutadza kuti sadza. Handikuzvona watotadza panzvino kutoti sadza kuti favha. Alright mira toni ko tikatuite kana ngwambi murambe unonga kuimbochida iso Sauro teerera. Tenge takatovhura maziso vachititi takakotsira vanofinyamisa zviso patinobatidza makamera Mwari ndivo vanozivawo zvavakatirongera. Kanoita madokwani but iwewo ndiwonenga kuti tamaster H waiziya ka because kabhodhi kenyu kanofambirana kanoenderana waiziya plus iye futi kandiwe mabhutsu ka ende iwe futi unozvinyepera kuti uriwe mabhutsu saka sweya mfana wangu. Alright toita majani waiziya. Ini ndakarova kana wani munhu vungwa ndiri master H waiziya otipa kana 10 tobva tanotenga kana kabushike musoseji kafina pamagumbo kokurere pagrenora yepadhuze apa iwo wakata kana wani munhu waiziya tobva tadzokera futi kwamagumbo tonoti kana dhululu waiziya kana kokopina unomona sei ma same team. Kokopina kudhara mfana wami ndo chiko chakadaro chinenge ngozi ichochocho ye ndakanzwa kakuti kune rimwe zimudzonga renguruve risingaite waiziya ka hanzi harina kumira musheka saka tinongotenga iroro tobva tangorigucha rese waiziya ka tobva tarilaza ka mfana wangu zvimangwana zvinotozongoonekwa kuhapana ka mfana wangu. Tikubhezika papi kwesusu woneka Sauro imi ndimi ngwere zvemeziya tikabheza kuti imi ndimi silent ka hapana torwa kana dhululu zvepapo. Ehezve saka garai mavabvunza pafeya chaipo noda kuti pajekeka chineke pane zvinhu zvisingabvunzike mukereke maiziya bvunzai madzibaba angu aperepe ndiri hondokondo shiri yehondo handimechekeche handikechemeche 442 formation kufukafa kufa kana kufenda zvakangofanana hapanaka zvese totangira ipapo. Kuamai makasimba here kuri sei kwamunobva? Ndiripo hangu mkwasha makadodiwo imivo. Nzara chete nhai amai ndiri murwere wekorera ka saka apa manje ndinonwa mapiritsi na 11 o'clock apa dzaakutokwana apa handina kana sendi zvaro nhai amai saka hamukwaniso here kana kundipa 5 zvayo inoita. Haiwawo tibvigwe zvedu isu street kid rakadeta semudaiso mapiritsi amunodomwa ndeiwayo musadondipedzere nguva yangu nezvinhu zvisidori namaturo imi regai ndidoenda zvangu ini. Modzai indava kana makapusa imimi hamusikono tingwererei ari kuita purenge meziya anongonyebedzera kukumbirai kudaisoka movha mamba kana marami nemamupa iyoyo handiti akagara nditi anodzoka kupa 5 times marami nemamupa iyoyo mireka munzwa kuti asiri here. Kunzumu. Yesaya uri kuona tichivhura hombeka kuedza kuvhara diki kunzumu. Hati ndakudzai ingwerei. Vadzvanzi saka haisi kudorwadza here kolera iyi sori zvako ufunge ipapapa handina kana mari idotora hako 20 udotenge chikafu chachona. Maita basa hanzvadzi yangu Mwari vakukomborereika. Haiwa ilai zveshuwa iwe mukomana saka ndododzoka after maminutes mangani pano kuti azondipa 100 yacho. Imi mende kana kumba kwenyu meziya ane mota dzakawanda kadzine dzichikuteerai muchazongona magroceries akusvika. Nhasi muchanakirwa manje. Wadeta basa wena mwanangu rega ndichidoinda. Vekomagumboka vanenge vakunyanya manje iwe uri kuedza kureva kuti zitambo rataisirwa rinenge refishi riya paipai handitika
ndire 20 chete riri yamufana wangu. Ezve, hati ndobushike musoseji achona here iyoyo. Fonera dzenza shadzimbouya. Titove kana dhululu. Kana mufana wangu basa mangwananika uri kuona mai vayo kumasvingo ka. Vachatosvika vachiudza vanhu kuti ndaona ngwere. Magurosari acho avakamirira vachawanira kuhope dzavo kana kuti vachawanira kuhope dzatriple. Handeka tinovapindira nechamaster H. Yesaya, winter time. Yasvika. Urezha tichirova summertime tichiti dhanzara together. Ezva, but pangwambi tinofanira kudyawo zviri nani mufana wami unopaonawo sei? Sauro relax kani. Handitatora kudhara ruzokuswera kudya nhongo dzezoro ndatichade. Ngatiwe mabudoko. Ndakuratidza vanhu vemughetto kuti muromboka akasvika pakuru asiyena chine nguo. Hapana. Yesaya, zvinoendwa chete nhasika. Kutovhura hombe kwatiri kutoita iko kuteedza kuvhara diki dzese waiziya. Kolituman, wakagarira ipapo. Ndaona ka uchisimudza ruoko kazvekuratidza kuti wanga uchimisa mota ka. Is everything fine there? Kupiko mukoma wangu. Ndakwara nenzara. Ndimurwere wenhova maona. Mwoyo wangu uri kurwadza saka ndomwa mapiritsi acho enhova. Saka hapakaipa mukoma wangu. Mapiritsi ndofanira kumwa ndadya. Ndokumbira kana anything chami nacho. Ndikwanise kungotya kundozonwa mapiritsi. Okay. You are actually lucky ka. Because pana pakanditori nefood yandanga ndatenga ka ndichiti ndichazonodya ka kushoko kwatiri kuenda uko. You can take it udye hako. Makuru wanu. Hamusi mauda kupusera apo. Chii chamuri kuita ichi, What? Uri kumboti ikwewewe, Ndiwani? Mudhara iwo saite dzungu wazvinzwa ka. Ukada kundita zvekunditi bvurubvuruka ndokusiya wakadaro waiziya. Hausi kuda mari here mudhara iwewe. Hausi kuziva here kuti pane chirongwa chajavapreza panapa ka chiya chekunyepedzera vanhu kachizvita kunga akarimara waiziya. Obva apuhwa mari ka. Waiketa. Kana chingapuhwa mari nemunhu ka ozodzosera munhu mari iyoyo ichinge yakawanda waiziya ka. Ka ndochiziva ka chirongwa chengirozi yenzira ka. But this small boy is definitely not Japreza ka. Hazviite. Zvaasi Japreza ka naye munhu waMwari. Inzwai munhu zvaari kuimba ka. Mupei kana 20 ka. Apa ndipo maita mari manje apa. Mukamupa 20 muchaona kuti kachakuitira ichi. Ndakakura ndichitambudzika. Ndakarerwa nemari yapamusika. Nguva yekutambudzika painosvika. But ari kuimba song yamaster H kai. Master H kari kuzvita kunge street kids. Ipapa pakapa panitori nevamwe amai vatobva kupuhwa 1000 ipapo. Now I see. Master H mfana wangu. Uri kunzwa here zviri kutaurwa nevakomana. Vakomana, murida kudya mari dzevanhu nezita rengwambi nai. Uyu Master H akagara kakubig city. Akutora chokwadi mukuruka. Dzimwe hanga dzinoitisa kudaro. Tachida mari meziya. Kune rimwe bhucha zori paspecimen shops kuGlenora AU. Rinonzi kwamagumbo bhuchari. Ndoka tachida unotenga nyama ikoko. Because kune nyama yakachipa uye inonaka. Nemitengo yakaderera. Vakomana. Saka matadza kukumbira here vakomana. Kupema cheko matadza. Alright. Pinde mumota kationa kuti ngwambi yachonaka. Inogona kungono kutengereka nyama yachona kwamagumbo ikoko. For the first time hazvina kuendwa kwamagumbo bhuchari kumusho wenyama. Utaseko elders. Ndinoni oshazo kwakatsukunya boss Mabude. Guys, thanks for your continued support. Tokokumbira guys murambe mutitsigira. Turi kusubscribe ku YouTube channel yedu. Ukangobaya button rakani-subscribe chete. Unenge wasimbisa team rangu. Please support our sponsors meziya. Kwamagumbo bhuchari. Enda kuGlenora AU specimen shops. Munotenga kwamagumbo guys. Mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama kwamagumbo nyango musiri muZimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisawo guys. Mujoine membership pa YouTube channel yedu. Munokwanisa joina membership yedu for as little as $4 per month. Ndatuya mune masupporta isusu PSTV entertainment zvokutodaro. Chasinge tigadzira maspecial videos anoonekwa nemamembers edu kuYouTube chete. KuFacebook. Tokumbirisawo guys. Please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa team rangu. Neamana.